awanda kumuri yeZimbabwe china chinotapira kota to weekend dzimwe dzenyaya dzamakabatsira kaZimbabwe dzinoti kudini icho kwadi muri yeZimbabwe rigandi kuzivise kuti munyika yeZimbabwe kusanganisira mukati meguta reHarare kunonzi kuHopli muri yeZimbabwe kune zviri kuitika ikoko muri yeZimbabwe pane nzvimbo yakutozivikanwa kuti apa ndepe madhadza right topina mukati mehari mukati kuwadzana pamuchina kusho kunze kuwadzana pane imba iri kupfuta moto mukati uye zvekurongedzwa nhumbi nemaplate zvirongedzwa mukati woenda zvakare kusho kunze pane imba iri kufamba zvinhu pamusoro uye zvemangwana makuseni vakasiya sadza vanoona rakadyiwa rese pasina chadya baba Isabero baba pati baba Isabero ndiani ari kudya sadza amira kudya sadza ndiani hey Rigiti vo mavapa kutara misoro yenyaya nyudza igejo tipinga cho dadama tawe zviri kudiana icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza nekutsudzura dziri kuitika matima nawose nyika ino ndinoziva chimuti munenge bakabata buri yangu muri mukati mekufamba nekutsudzura nyaya ndoda kutanga muri yeZimbabwe regai nditange nemashoko enyaya yandataura kuti Zimbabwe kune vari kugara ikoko kune vakasangana nazvo vakagadzwa pasi kukaitwa meeting mushure mekunge kansela asvika ipapo achitaura nezvenzvimbo hatifanire kuparadza masango nenzira yakafanana nokuti panogomba munhu wese kana chimhanya nemari nemawandiro amakaita nzvimbo inoparara asi pamusoro paizvozvo pakazosimudzwa munhu wekunzi iko zvinozvi ndakuchikusimudzirai monita achikudzaiwo mashoko ainawo inzwai muri yeZimbabwe pakasimuka monita akati vanhu vakutaura mashoko aya anoti monita vakati hei inzwai vana vemunzvimbo kana mafunga kuti mudzimai wako aite pamuviri semuimba yenyu munofanira kuzivisa monita mudzimai akazowanikwa aine pamuviri monita asina kumbogara aziva izvozvo imhosva inogona kuzobhadharirwa $300 ndiani akasimuka ndimonita monita ndiani pai vaisimudzirwa vabereki vainzi ndimonita handisi izvi zvaanomonita ndofunga ndo zvaari kumonita zvozvizvi but akasimudzwa nani nakansela pavakauya okay tobva ipapo kana madzimai enyu vashandisa pane zvavanotenga madzimai vachizozvidzi kuti panguva yavo ndingati nemwe nzira anonzi mapads haafanire kurasirwa pese pese kana kupiswa musina kuzivisa monita kuti mambo matora mukamashanda mukazomapisa pakawanikwa kamoto kachenzi kakapisa kato kacherera zvisina kuzivikanwa namonita ifined imari is equivalent to $300 ndofunga tikaita message zedu inofanira kuda kuzig ikaedwa chionekwa kuti iri kumari tobva ipapo mukoma KB zvidziviriro zvamashandisa kumba kwenyu hazviraswi kana kufutsirwa pasi zvisina kuzivikanwa namonita kana mashandisa zvidziviriro kumba pamunenge muchitamba sababa naamai icho kwadi kana kuti mkomana nansikana make sure kuti hamusi kuenda kunorasa musina kuzviratidza kuna class monita tobva ipapo zvingave zvipfeko zvemudzimai zvamunoti izvi hazvichisina kana kodzero yokuchipfekwa zvasakara hazvingopiswi kana kuraswa zvisati zvaratidzwa monita ndianoita zvinhu izvi baba vanhu havasi kuziva kuti toita sei dambudziko ramoita baba Isabero ndiri kutenderera ndira kuzwengerera mangoti nyaya iyi Zimbabwe pane patakamirira mukoma KB togona kuchitsudzura tichiri muno pane patakamirira pekuti izvozvi ndiri kuti vagari venzvimbo yakaitiwa mameetings izvi imbotibatai kuti muri kopi pane patakamirira mukoma KB asi vanhu vari kuchema chokwadi here wakomana ndokwanisa kuudzera vanhu nokuti ukazoonekwa mukadzi wako achionekwa kuti ane pamuviri musina kumbogara mataura kuti muri
nyaya yeurongwa yekuti muchaita mhuri right imhosva. Kana kuti mukoma KB zvisinganetse tichaita kuti vamwe vari panzvimbo vakwanise kupinda pamhepo vachipopura kuti vari kupi nzvimbo inde ipi, nokuti sofa zvese ndinazvo kubva kunzvimbo zita rakansera anova ndiye akasumudza munhu kuti iwewe ndiwe class monitor, ndiwe monitor iwewe, taura tinzwe. Ende vari kuchema kuti monitor iyeye last week ane mumwe munhu wakarova zvakaipisisa futi nemaoko, watisatanzwa kuti yange iri nyaya kana iye ari monitor anosvika pakuita maoko nevanhu vachirova futi nemhaka yei munyika yakasununguka. monitor uyu mudzimai kana kuti murume, kansela mudzimai kuti murume. Vagari vemunharaunda vasimuka here kubva kuna kansela? Pane aripo pamusoro pakansela avasati vaenda here kunoripota kana ndokusaka kunobvunza? ndozvo vari kubvunza kuti paseji iyi vanogona kutibatsira tiudzei kwekuenda tisarasika, nekuti tikarasika inenge yamhosva, tikarasika tatokuvara, nokuti tiri kuenda kumukuru watiri kunoripota. Ndio vamwe vanogona kunge vari vakuru vanotama nevamwe vakuru, isu tisinge tiri vadiki, asi tizivise kuti kana nyaya yakadai so tinoenda kupi kwekuti hatina kurasika. Ende ndizvo here kune dzimwe nzvimbo uri kuhere mutemo uyu nekuti takakura usiku. Ngatimbodzokorera futi zviga zvapiwa vanhu. Zviga baba. Chakuyamba mkazi ampataliri patupi. Yes. Amuronge mhuri. Musina kuya kuna class monitor kuzotaura kuti takuronga kuita. Yes. Kana ukaita izvozvo fine ndiye mari 300 US equivalent to Zik official rate yanhasi. Anditi iri pamari iko zviya. Right, RBZ 1348. Okay, rekati tsvage. Right. Number 2, kana vakadzi vanoda kugara vakachena zvavanoshandisa izvi panguva yavo. Yes. Kana vazvibvisa vakuenda kunorasa kakaonekwa kamoto unogona kutovhetori kamoto kanga kari keyaka chichanga chichipiswa peshi. Haukwanisi kuzvirasa izvi usina kuudza class monitor. Number 3. Right, number 3, vanoshandisa zvidziviriro hazvishande zvikanoraswa zvisingazikanwa namonitor. Beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down, oh beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down, yeah, medio. Varoira vanapiro mumba iwe chakansera wema 2000 atoisa kamonita kansera wema 2000 atoisa kamonita muchanzwa akuda ka prefect na head boy. Mukoma kepato mamukaseko mavenda mese mukoma KB mavenda munoziva vachiwirirana. Ndakazosangana pamwe mumusika umbaru vabatana padonyangara. Kuchiko kusawirira pakutengesa padonyangara. Si chaitika hapo ndisisina budi ninyaya yekuti kutengesa haka umotopodza tofa. Ndiruza makutora shona ikariruka kuti sisi ndo vakabata budi haka vanhu vakamhanya kuda kunobvisa maoko varidzi vakachibata kuti dzi chimuti. Baba pati kusvika utungamiri hwenzvimbo musangano uri kutonga weZANU-PF vanoti mumbare matiri umo nzvimbo isi takakupai nzvimbo dzekuti mushandire, noti nzvimbo dzekuti muite noise. Kutaura kune kuti vana ava vakasuspendwa pakuita basa svika nzvimbo mirai. Mungaziva here kuti sisi na budi ava vakura sei? Vese vatori nemba dzavo. Vane mhuri dzavo. Sisi ndiye mukuru, budi ndio mudiki, asi vese vane mhuri. Buda ndi bude, amai 1 baba 1. Right. Sisi vanoita business rei. Vanoita zvekutengesa. Vachitengesei? Vachitengesa magrosari. Magrosaries. Kwa budi. Abudi vanotengesa zvakare, vanotengesa magrosari. Vari murodhi imwe chete mumwe pake pati vakagumana. Mashopa mudhuri yakagumana. Si chakaita kakuti vahakane. Iwe waendera kumberi. Anditi mashopa epanze. Saka ukaronga table yako
umwe kaenda kumberi anonse kuti pachasvika vanhu vanotanga kusvika kumberi umwe vatevera, umwe akaenda kumberi umwe vatevera, kusvika munotofamba nemotokari ndo maakufambira vanhu ava. Right. Saka mukunetsana kuti customer yemomo ndo mukunetsana. Chair mumusoro, after chair haka baiwe pane mwe mfana aripo vakatomhanya kuda kunobvisa. Zvino kana munhu akabatwa mabatirwo iwawo mukasvika muchida kunobvisa maoko munogona kutokuwadza munhu nokuti andiri yasimudza mubhadha tirove pakadzikadzika, andiri yaive wandirove pakakumbira, andiri yamaika wandirove pakadzikadzika, andiri yaive tirove pakadzikadzika, simudza mubhadha pakadzikadzika, simudza mubhadha pakadzikadzika. Dani Chiku Isaac Wasu Baba position tapio war mighty spine for the bit and the blow afana to sipikisha mtrai mam jumanda wakachiwemba communication sipiti the horror might then you're sure with beautiful, then you're sure with beautiful, walk out web sipiti horror might then you're sure akioroshi oiri rigiti vo zimbo mukati menzimbo nyaya yakaiswa kuutungamiriri. Ndina chairman wangu wandinoziva imomo anoitwa Shumba. Se chairman womsangano uri kutonga ndiye amirira kuti ambogarisa vana pasi avadzidzise kusanganisira nevamwe vanotengesa ipapo kuti kana vana vatadza zvavakanzi vaite vanorangwa sei, uyezvo kuitira kuti vanhu chauya mangwana zvakare vazive kuti izvi munzvimbo hazviitwi. Mourayana here vana vanyanya kubereka mumwe chete vabereki nokuda kwokutengesa. Ende nzvimbo yavari kutengesa iyi ine vamwe vakambotengesa vakauya vakaenda, vamwe vakauya vakambotengesa vakauya vakaenda, vamwe vakatoita zvimwe zvinhu zvinoshamisa vatowane dzimotokari nedzimwe zvinhu vakabva ipapo. Nhasi nokuda kweshuga kana kuti bhare sipo mobatana padonyangara kuda kuurayana vatorwa ndokuba mukoma KB nzvimbo yo kana yabatwa ukada kunosvika uchibata maoko akabata yakuti ubvise uri kutotosa munhu anofazi apo akakabatwa ndimadzibaba vechechezvo mweya mudzibaba chakuti batsira murume wangu kati batsira we kana asida kuzvinzwa muridzire muridzo udza ari kure kana muridzo usingasvike tumirai tsamba tumai motokari iende ikoko muvaudze kuti manga muchizviziva here kuti National FM ndiyo nhepfenyuro inoteererwa nedzimwe nhepfenyuro, the whole nation on one station. Kwanzi KB na Boshe masinga black kuti kacha kuti kana masinga black zorevei pesa masport ndi constable ado akabata chimuti wamkasekwa sergeant chitatu ndinozva chimuti wakabata paka wakati mwanangu mzukuru wakati wakaenda kunotaura navo utungamiri wapamusoro kwete pasi pezuva rinori kunani gara zviya Nicodemus nani Leviticus nani zvakare Simon Peter ame vacho ndiani Mother Mary right kudziva remukaka iko zvinozvi in the name of Jesus ndoda kuenda ikoko kwenyu iko ndekupi ikoko ndoda kudzoka zvakare mbire tindibulani paka mbire muri yeZimbabwe inzwai ndakambotaura nyaya iyi baba pati yadzoka zvakare amhero tisicharamba tine chikwereti here kuvana veZimbabwe sechikumbiro chavo kuti senhepfenyuro tibatsire tuza asi zvandoziva muzukuru wangu aurege kutsvaga kuti kana nyaya yakadai so toenda kupi imi mopindurwa monzwa kuti zvamakatipa takapedza asi imimi vakuru vanoita zvinhu zvine vapi tadzoka zvakare nyaya yemadzishe iri kuchema nevana hanzi kudini kumbire kune murume ane mwanakomana wake akanetsana nemukadzi ndokubva varambana baba pati mwanasikana aenda kuvabereki vake ndokubva vabereki vachona vaenda kunoripota kwamambo asiriwo munzvimbo mavari uku ndikuti kumbireka asi munhu uyu akaenda kunoripota kuno umwe ishe asiri ishe munzvimbo maanogara ndofunga vanoziva kuti
zvinotenderwa here kana kuti hazvitenderwa here kana kuti unotenga wabva netsamba yamambo wako here uchiende kunotongwa nemambo wekwako handizivi ikoko munozviziva vana muzondiwa nyamanga ndimunoshanda nemadzishe mutori madzishe chikonzero mutoka nechi nemadzishe baba pati mambo vaya avaenda kunoripota ava baba vakakuona mwanakomana ndiri kutaura naye is over 18 years atori nemukadzi wake ane musha wake kana ndichiti munhu ane musha wake haizi nyaya yekuti vakangwa muti vakapa nekutori mwana wangu kana ndichiti munhu akura zvinoreva kuti kwasabhuku atova nezita rake rekuti kana kuchiya pfumvudza pane zita rake rinototambira pfumvudza kukanzi kune chinhu chiri kubva kuhurumende anozvikamuchira uyezve atori nemunda waanoteerera kureva kuti yaimwe nhengo yakazvimirira dhani aroshiwere pinefo wakachiwemba tikutukana here mamukaseko arorodzi natoro aspeara variko mukomba kp inzwai mwanakomana tongwa nenyaya yake uyo baba vakaona kwasvika unhu nokwenda kuita 11 kumapasi 8 dzemanheru vachiti vabva kwamambo vaya kuzotora mombe nemhosva yekuti mwana wenyu akaramba mukadzi good luck usiku uhu kwakune nzou ndobva vasvika kutsikwa nenzou ndobva vadzokera vachibvatiza mangwana ndokudzoka paka mukoma kb ukaona uchisvikirwa nevanhu 11 pamba vachiti vauya vachifaita zvinhu zviri against iwewe ihondo mombe dzashe kubva kubuda mutanga zvikanzi ngadzidzokera mombe mudanga ndibva dzadzokera mudanga mombe sivatora mombe dzinoita 5 mudanga 1 dzemwana ari over 18 years ane musha wake anotozivawa nasabhu kuti mwana nhengi uyu musha wake ndeuyu baba vake musha wavo ndeuyu ndobva dzaenda mombe dzisati dzaenda ndochibvunza mubvunzo mukoma kb mutemo wemunyika yezimbabwe hakuna mombe inobuda kubva mune rimwe danga ichienda mune rimwe danga kana kuri kutengeserana kusati kwachinjwa makadzi kana kuzivisa kuti yabva kune dhibha iri yakuenda kune dhibha iri pasina mapepa munhu akadzi saina izvizvi saina bepa iri vari kuti ndakasaina bati varume ndaitya nekuti papasina 1 wiki kwakabva kuroho umwe zvakare nechima chindekwa mambo iwawa achinzi tipe zvinhu mukonzwa bati ndiri kuzinzwa vanhu vatiri kutaura ava ndo vanhu vanenge vari pasi madzimambo chitomwa nemadzimambo kunotuma kuru inoenda ripo 10-15 vachiti kusvika kakomba musha votitorai ngoroyo votitorai mombeyo votorai zvakati hapana kupokana kuenda sei kune dzimwe nzvimbo dzandakatomboudza dzaisiya dzakasukirirwa munhu madanga achitorerwa mombe yake mambo asvika makurukota avo so vari kuti wakomana ndibatsirei mombe dzangu 5 dzakaenda nekuda kwemwana wandakarumura atori nemukadzi wake mukasvika munzvimbo mukabvunza sabhu kuti une misha mungani akati 15 zivai kuti 14 ndewangu 15 ndemwana kureva kuti mune mwakazvimirira mhosva yakaenda kunotorerwa mombe kumba kwababa vemwana yekuti sei mwana wenyu aramba mudzimai akandetsera nemudzimai wake vabereki vakanoripota kune umwe mambo asiri womunzvimbo umu mambo vakatouya kuzopinda umwe ndi mambo veimwe nzvimbo isiri izvi hamene kuti kana vachiuya mambo avo vanotanga vaona mambo wemo here kana sabhuku wemo kuti taakupinda apo kana kuti zvinongoitwa uyezve ndizvo here zvakaitika zvokuti nyaya yeumwe munhu hakuzvimirira inotoresa zvipo zveumwe uyu ari kuti ndakasaina varume but handina kusaina nokuda ndaitya kuurawa mombe 5 dzakaenda pakutanga dzanga dzanzi mombe ngani pakauya pakutanga vangasati vaziva nhamba nokuti pakaya usiku ndobva vaona nzou ndobva vatiza ndokuzodzoka mangwana vachibva kutora mombe 5 panapa ndipanhenge here panapa ya kana pari panhengi mombe dzikira mudanga dzikadzokera mudangedzo vakomana tomira munhu umwe pake baba Isabel papa chandinoziva ndechekuti madzishe madzimambo vanogadzwa neMinistry of Local Government and Public Works takamboita nyaya kumashure ichokwadi tikafonera Deputy Director kuMinistry of Local Government and Public Works Mr. Wisdom Mudzunga ire vakati munhu anofanira kuya kuzopindura mibvunzo iyoyo angasiri muofisi ichokwadi nokuda kweSADC Summit ichokwadi mugoma kb mutilegerero hatina kuzokwanisa kuvabata kuti vaite sei vauye takazotanga kumhanyisa zvinhu zvese zveZimbabwe Agriculture Show ichokwadi asi ndinoziva kuti Honorable Minister Daniel Garwe
pamwe chete na deputy minister honorable Benjamin Kabikira ndiwo veku Ministry of Local Government and Public Works vakachibata chimuti. Kana hofisi yenyu chizvinzwa heino inyaya yapinda muhofisi menyu inofana kupindurwa nemi kuti ndiko here kushanda kuri kuita madzimambo. Ndingangoti tingangoibatanidza mukoma KB toiti madzimambo nemasabhuku ndi baba nemwana. Kwani rimwe dambudziko rakuitika zvakare vana vemasabhuku vakusvita masabhuku vari kuenda vachinogura mindi yevanhu vachitengesa. Vana vemadzimambo panzvimbo pavari kusvika vakusvita madzimambo vari kubvisisa vanhu mari. Mandiziva ndini mwana wokwamakore ndini mwana wokwanengi baba vangu mambo kana vasvika varoda kufugama nokutogarirwa pasi vachitobvisisa vanhu mari mudeme. Minda yapera kukatwa kozoita andizivi kuti ndiani mukuru mambo na headman kati mukuru wavo kuri kuita madzimambo akawanda kozoita anonzi mukuru anogona kungosvika kuti nzvimbo yaDeputy ya headman ndakuigura nepapa ndakutoronga umwe headman. Nyaya ndainzwa. Regai tipindeka kuhofisi kana kuti ku Ministry of Local Government and Public Works ndinokuvimbisai muri yeZimbabwe Monday kana Tuesday panouya munhu pano pa National FM ozopindura nyaya dzemakansera nyaya dzemasabhuku nyaya dzemadzimambo dzese dzamuri kuchema nadzo. Tozovhura kamafoni mutaura nawo live pa National FM radio. Pakoma KB ndine nyaya yandinayo panapa yechiziso chandoda kutaura after ipapo ndosa hangu nyaya yekupedzesera. Nyaya ndikutaura ndiye kuti muri yeZimbabwe nyaya yemwana uyoyu wekufa akazvimba dumbu ndakati akakusvika pakufa ari mukati mekubatsirwa ashaika kudaro akazoenda kumochari aendeswa kumochari akazokwanisa mutumbi kutorwa neve funeral parlor inonzi Stone River. Vamutora kudaro ndo funeral service vakatizo tichakwanisa kukuitira zvese mahara kuti nokuvigirai mwana wenyu fudu tichakupai motokari yekuenda kutakura chituna kuenda kunzvimbo yekumhondoro tichakupai. Saka nezuro muri yeZimbabwe ndakazokwanisa kusvika kuti ndive nouchapupu kuti zvavakataura veStone River kuti vachabatsira mhuri iyi ndezvechokwadi here. Ichokwadi muri yeZimbabwe vamwe vakakwanisa kuenda paFacebook page yakanzi Boshogura Latest ndofunga kuti makazviona ndiri pafuneral parlor iyi vari mukati mekutaura kuti tatendera taita nemoyo wedu wese kuti mwana uyu avigwe sekuvigwa kwakaitwa vamwe vanhu vangave vana vemabusinessmen vangave vana vematicha vangave vana vevanhu zvavo mwana uyu ngaavigwe sekudaro. Asi ndine dambudziko muri yeZimbabwe ndiro zvinorwadza nezvimwe zvandakaona ndakakandina baba vemwana nevashandi vepaStone River pamuchini vamwe vakanga varipo ipapo nemotokari dzakamira dzigotakura vanhu muri yeZimbabwe. Regai ndikuudzai mwana uya sokufa kwaakaita akazvimba dumbu akafa kudaro ange akadaro vakakwanisa kutora coffin rinoenderana nezera remwana asi coffin iri rakasvika pakuramba chikonzero dumbu rake ranga rakakudaro vakazama kudrena kuti dzimweri dzenguva kukabuda mvura dzemukati dumbu richadzikira pasi asi muri yeZimbabwe rairamba rakadaro handina kuzoziva kuti vakachinja coffin here kana kuti zvakazoita sei but nenguva yakanga irimo zvairamba zvakadaro. Asi ndinoti muri yeZimbabwe kutaura kuno kwatiri kuita nezuro neru Stone River yakabuditsa motokari ikabuditsa vanhu vayo vaviri vakatakura vanhu kutaura kuno kwatiri kuita mutumbi wakaendeswa kumhondoro kuti mwana uya anovikwa ndonyaya payavi. Tinotenda neruoko rwavakaisa vasawira vedu ava tinobata navo pano pa National FM radio tinoenda navo kuma road shows vanoteerera kachimuti vakati regai tibatsireka muri iyi. Pane pangu patakasangana nomukoma Kevin pavakatopiwa award yekuti kana risingakavarisa vatori nechimuti izvezvi award bepara ririmo mupacertificate irimo yekuti vane kodzero. Ndakazozviona kuti why vakapiwa award ndizvo izvi. Asi makambotaura kuti imimi vana chishashi vanga vasingatarisani makati imimi mwana aichengetwa kumba kwani kwabereki baba naamai asi vari kupi kwabereki vechi vemukomana vemukomana wabereki vemusikana pavakadaka kuuya vaamai vachibva vakarambidzwa kuuya vakavharirwa gate. So kure koketa veukama ava mashoko ava anoti hama dzimwe dziriko asi amai vemukadzi ndo vari kunzi vakarambidzwa asi amai vemukadzi pane pavari kumbotaura apo neapo vachiti vanoda kuti vandione vari kuti ivo vane saidi ravo ravari kuda kutaurawo. Saka nguva ndo yatiri kupesana asi vari kuti vani chii vane saidi ravo ravari kuda kutaurawo kuti vane matauriro avo avarikuda kuitawo nekuti vane kuziva kwavo nekuti rimwe shoko ravo tauro ndekunoti ivo vachoti vatori nemabills kana kuti mari
dzavakatobhadhara here kuchipatara kuti vaiti vada kutobhadhara here sokuti vari kutorwadziwa nokuti mwana wavo angavigwa here kana kuchemwa ivo vasipo. Aiwa, ndinofunga kuti muchaita mukana muchaenda kakunotaura nagogo ava naamai ava munzweka kuti divi ravo vari kuti kudini nokuti takangowana kadivi rimwe chete. Icho kwadi muri yeZimbabwe nyarotera inishoti mukoma kepi inyaya yakaitika muguta reHarare yekuti mwana komana akafa zuva raakaroora ndo zuva raakafa ndokuenda zvakare achida kunovigwa kumhondoro baba baba mukuru mukoma wemufamily akati kuvanhu ndanonoka kusvika ndiani atara panoda kuvigwa guva zvikanzi varipo kare vatotara ndeava zvikanzi kwete aro guva haritarwi newe rinotarwa neni kureva kuti mwana uyo acharara zvakare mumba ndorota usiku kana ndarara kuti panovigwa mwana ndipapi babava havana kuzoenda vega kunotarisa nzvimbo ida kuvigwa mana vanhu vakazongoona mangwana makuseni nokuti vanhu kana vakuenda kunotara panovigwa guva vanoti handeive ukama voenda vese vosvika vorotidzana votora badza vobva vatema vakaonda vanozochera havo asi kungotema ikoko ndokunoratidzwa mhuri yeZimbabwe baba vakaenda vega ndokusvika ndokutema vanhu vakazongonzi fambai muendepo ivo vanga vasati kusvika ipapo vaita zvokuti masvika here fambai tione endai kumberi michera svikai patikakwenza apa ya ipapo apana kakomba here ya ndipo panoti muite guva ipapo kosei muri ikokoko right vari mukati mekuita kudaro umwe munhu akaenda kunoratidzwa ipapo panga pana vatete vangakabereka mwana kumusana mwana kakasungwa nechauro mukoma kepi akabva adonha pasi ndiye zi ndokusumudza mwana mwana uyu mukoma kepi manya kuchipatara mwana ndiye sarai mwana atofa mwana anga akura sei anga ari kumusana mwana mukoma kepi ati aiyama mwana ane gore ne6 months. Yeah, it's 1 year 6 months or 1 year 3 months. Ari mwana sikana. Mukoma kepi mwana chibva atofa ipapo. Vanhu vakachema zvikambomena zoita seko mana. Zvikanzi ngatengeta viga munhu. Mukoma kepi vanhu vakatizvo takuda kunoviga nditika. Vaona kunoviga vakati atisoda kuti coffin ndito zvekutakura nevanhu. Tsvagai chingoro chakanaka china mavhiri 4. Tichema munhu wedu tichipusha chingoro chine coffin. Ndoko pusha chingoro muri yeZimbabwe. Vari mukati mekufamba vachida kunoti iwo vaona kunodza coffin rikaputika. Ose aripo 4. Kuri chipisuko kusadona kwemutumi pasi ilaki toita setoviga here vakuda kuzama kukoma kumedza kuti vabatanidze mapuraga akatsemuka usara pasina chinhu musadaro kofini rakaenda kunotengwa rimwe rakuda kunouya mukoma kepi mota yaine kofini ndokubva yaita accident kudaro pakazoenda kunotorwa kofini iri vanhu vangaona zvemaoko kuzotsvagai mubatsiri but hatisi kurega kuviga nhasi vamwe vakapopota vachiti zvamuri kuita zvivanhu izvi tiri kuzvisasunjwa nemunhu ari pano asi hatirege kuviga kana uchida kuti tisavige tanga utiurai tese ndomwe munhu aita singakatakwa mukoma kb paada kucherwa kunzi kuda kunocherwa vanhu vambotiza kumakuva achiti hapashamiriki kapa pafira munhu apa but chakandisaona ndechakuti pavakazotita kuenda kunoviga vakasvika vakaona kuti panhu pavamboona pakacherwa kakomba kekuratidza kuti vigai apa vakaona kasisiri kakomba pane kamudhunduru kekuratidza kuti pasi pambocherwa zvapacherwa pane chafutsirwa zvikanzi nemubatsiri ndiye akatara kuvaudza akati izvozvi muri panapa endai vakomana munotarisa nzvimbo yamanziri kuitwa guva hapasina kunaka pane bhombo apa chinhu chakaita kuti chiiswa pasi pekuti pamunopinza munhu chinenge chiri pasi but zvatokona chauya pachena chaakuda kunobviswa but chinhu ichi chakafa but chinoputika muka inonzi kiti mukoma kepi handisi ndinoshandiswei pakaonekwa mukoma kepi pakaisiwa zvipuka zviviri kiti nedhadha zvakafa but pakati pazvo chakaputika kubuda matumbu pasi mubatsiri kukosvika chikovhura kudai so chinhu chakarira kuputika mukoma kepi kiti kubuda matumbu zvese panze chisina kuputika dhadha kwanzi izvo kufa kwevanhu ava hapana anomutsa musoro hapana kana anotakura nokuti haribuditsi zvinonzwika ndosaka pakaisiwa dhadha asi regai ndikuudzei zvandakuita pana pandirika muridzi wachinhu ichi akasauya kuzochibata chakudzokera kwari munhu ngaaputike nyorozhi were benefo wakachiwemba kemenekiasha vachipedza kudaro mubatsiri rekutora dhadha ndokuti batakarisumudza mudenga kudai so achibuditsa kusumudza kudai so baba vekuchera kakomba veve ndokubva vadona baba izvo zvekutaura kuno kwatiri kuita gumbo rababa kubva kunotsika kunosvika kuno kuchidya uku havazi kwanisa kupfeka trauzi saidi rinokwana but saidi rakazvimba harisi kukwana vakarara vakurwara but munhu wese aripopo akati kwete mubatsiri watakatsvaga aite zvinhu zviviri ngaiteka kuti tivige
munhu chete ataka kurwarira pano apa atisi kuda nekuti panga patonzi hapana here kuda kupupura baba veve vakatakasenga vari kutuka zvipi kwatibviriwa apa muna chokwadi rekupurika uchini kungarwarisa munhu but baba nhasi vakarara kugumira kazvimba kudai so mubatsira achibvaruwa pasi handizivi tiko zvinozvo asi munhu akazvita sei akazovigwa uya mwana wekudona kumusana kwa mai achibva afa akazochengetwe akachengetwa but mukoma KP zvinorwadza mwana wemukwasha pamba apa mwana wemukwasha ndivatete vangauya kuzochema mwana wemukwasha katsi nedhadha zvakabva kupi zvanga zvavigwa nguva diki yavakabva iyoyo nekuti padonha mwana pakuzodzoka kakasiri kakomba ranga kautoeka kuva zvakaoma regai katizonzwa kuti vadiwa vateerere vanoti kudini tembopinda muchitonoda kukubatai munobatika sei vanoda kundibata mukoma KP vanondibata panhamba dzangu dzisina chipomerwa dzisinganyadzise asi rega ndingondisande kune vekupedzisira timu rangu riri paAfrica Unity Square namba dzangu dzekufona mhuri yeZimbabwe inhamba dzisinganyadzise namba idzi hadzina chipomerwa inhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025 ndapota usabhipa sa agogo every day is a Friday po rikiti vo mangwana tosangana ka ku Zimbabwe Agriculture Show nenguva dza nhasi tichaenda ikoko kubva nenguva dza 4 kunobata 6 o'clock mangwana 2 to 4 kuzoti musi wemugovera then 10